Nhasi ndoda kutaura zvinhu zvinokonzeresa dambudziko rekuti murume nemukadzi vanogumisira vasingacharari vese pasisina ane mafeelings neumwe. Ndoda kutaura zvinhu zvinopedza zvishuwo zvepabonde, zvinotena ofu, zvekuti gumisiro yacho munogumisira makujamba mwedzi musingacharari mese. Ine zvakatosvika pakaipa, munotosvika pakuhurirana kana kuti kuzotorambana. Marriage iyoyo kana kuti rorano iyoyo inotosvika pakuparara. Saka ndakareka kutanga kusvika pachannel inoi, chingogara wasubscribe tizokwanisa kuramba tichibatsirana muzvikamu zvinotevera. Chinhu chinokonzeresa situation iyi, number 1, emotional disappointment inoramba ichita build up, zvigumbu zvinoramba zvichiwedzerwa asi zvisingagadziriswi. Kuti iwe unotadzira mumwe wako, unongatsoona kuti wakamurwadzisa ende wakamubaya asi haudi kubuda pachena kuti ukumbire ruregerero ende ugadzirisane nemunhu wako. Koita situation yekuti unoita joke rakaipa nemunhu wako, ungatsoona zvandataura munhu wangu zvamurwadza ende zvamubaya asi iwewe haudi kukumbira ruregerero. Touya zvakare imwe situation yekuti mumwe wako anokuapproach achida kutaura newe zvakanaka, ari mumudi yakanaka, asi iwe womupindura rafu, womupindura gwajo, anonzi macode language ayaya, ekuti ameno iwo zvakugumbura, ameno zvakurwadzisa, asi mumwe wako angouya kungokuapproacha zvakanaka, iwe wobva watomurova nemashoko anorwadza, ekuti iye wacho mudi yake inobva yatochinja ende anobva atodzikira mafeelings. Kozouya situation yekupedzisira yekuti unenge uchivimisa munhu wako zvinhu zvausingaiti, ma-unfulfilled promises. Saka zvinhu zvose zvandataura apa, uya nguva yebonde manje, woexpecta kuti munhu wako akubate zvakanaka, angoita mafeelings newe, asi iye aine zvigumbu mumwoyo make zvisina kugadziriswa. Zvinhu izvozvo zvinoita kuti nekufamba kwenguva munhu wako atopela mafeelings zvachose. Kune vanhu vanotora advantage yekuti partner yangu anoda bonde zvakanyanya, ane mafeelings akawanda epabonde kudarika inini, saka chero ndikaita yandinoita asi panguva yebonde ndikamukumbira haandinyime nekuti iye wacho anotoridawo ende anotorifarira kudarika inini. Asi pakazoipa ndepekuti panguva yauchaona kuti mafeelings emumwe wako akudzikira, kuda bonde kwaaiita kuri kuita kuchidzikira, kuti uzozvigadzirisa kakawanda kacho panonetsa ende unogona kusazozvigona. Nokuti chinoitika ndechekuti mafeelings kana kuti zvishuwo zvepabonde zviri nyore kuti asvike pakupera, asi kuzomadzosa kuti asvike palevhel raanga ari iwawo makata ende zvinogona kukuomera kana kuti zvinogona kutokurambira. Kuti munhu aimbonakirwa newe, munhu aimbotapirirwa newe, woita zvinhu zvekuti anosvika pakusviba mwoyo, haasina chichamunakidza ende ukamubata haasina chaachanzwa, handitika wozoda kudzosa mafeelings iwawo kuti asvike palevhel rearai rekunakirwa nekutapirirwa kwaimboitwa newe, kakawanda kacho hazvisi nyore. Saka isituation inoda kumaintaina zvirambe zviri palevhel rakanaka, zvisasvika pasi pekuti mafeelings emunhu anosvika pakuti haasina chaachanzwa ende haasina chaachada newe, kuti uzomadzosa panorema ende migumisiro yacho imba iyoyo inozongoputsika. Bvunzai vanhu vane makore vari mumamarriage, vanokuudzai zvinhu izvi ende vanokuudza kuti situation iyi iri very dangerous. Saka kana iwewo wava munhu ari matured kana kuti akura mupfungwa, uchaziva uye uchanzwisa kuti pane mashoko ausingagoni kungotaura kumunhu waukarorana naye wongotarisira kuti zvichapera zvakadaro, ongoita senge akuregerera. Kune mashoko ekuti kana watomataura, kune zviito zvekuti kana watozviita unofanira kukumbira ruregerero zvakananga. Kana ari murume woti murume wangu sorry, kana ari mukadzi wototi mai mwana paipai ndakakutadzira ndiregererewo, iye otaura nemurume wake kuti akuregerera. Ndokuti murambe mukwanise kuramba muchifambira mberi muchinakirana ende muchiwirirana. Pane zvinhu zvisingangoperi zvakadaro, zvinodya mwoyo wemunhu zvishoma nezvishoma, mwoyo wake unosviba, anopera mafeelings newe, zvinopedzwa nekukumbira ruregerero. Number 2 ya situation yekuti manje unenge uchikumbira munhu wako asi munhu wako anogara achingotsvaga mareasons ekuramba. Nhamba yepaunomukumbira bonde, kakawanda kacho anokurambira ende kaanokubvumira ndo kashoma. Kuti ukamukumbira ka10 unogona kupiwa ka3, ka7 kese obva aramba. Pane munhu wokuti akanyatsoona kuti partner yangu nhasi iri mumudhu, nhasi munhu wangu anenge arikuda zvebonde, iye mudhi yake inotanga kutochinja ende anotanga kutotsvaga mareason ekuramba. Pane situation yekuti munhu wako anenge achiita sengokuti kukupa bonde kwaari kukuitira ari kutokuitira favor, anongokupa zvokuti iwe uzvibatsire upedze, uite zvauri kungoda ungopedza.
kudodai nhasi ndiri kunzwa musoro, todai so nhasi ndakaneta ndaswera kubasa, todai so nhasi apa pangu pari kurwadza. Munhu wako anenge asikashayi marizeni, ende marizeni anoramba achingowanda. Saka unosvika pakutanga kutozvidetsa zvekuti ka musi waunozotomukumbira ka unenge wakatopreswa ende zvinenge zvakatokudzvanya, asi nguva zhinji unotanga kutoavoida nekuti unenge uchiona kunga uri kumunetsa, kunga uri kumutambudza, kutanga uri kumuita muranda. Ukaona zvasvika pasituation yekuti munhu aimbokumbira bonde, aimbonyanya kukumbira stereki, azosvika pasituation yekuti ati zii iye wacho haachakumbiri, kakawanda kacho situation iyoyoka munhu iye mafeelings ake anogona kusvika pakuzotopera zvekuzototi ka iye ndiye anonga atowesi, ende dambudziko rake ndo rinenge ratonyanya, anozotosvika pakusazotoda zvachose. Nekuti chinoodza mwoyo ndechekuti unenge uchitonga uri kutambudza munhu, unenge uchitonga uri kuitira munhu utsinyi. Chimwe chinhu chinokonzeresa situation yakadai ndechekuti unenge wakapinda mumba nemunhu anga atoguta zvake zvechihure. Kana anga ari murume anga anzwa nekuchinjanisa mahure nekuchinjanisa vasikana, kana anga ari musikana anga anzwa nekuchinjaniswa nevakomana, zvokuti mafeelings emunhu iyeye akasvika pakupera, akaita zvese zvese chaanga akungoda kupinda mumba, ende iwewe ndiwe wakabvuma kupinda naye mumba. Saka munhu anga akungoda zvekudzikama, munhu aingoda zita rekuti ari mumarriage, asi zvese zvinechete nekumujolo akazviita zvikasvika pakumufina. Kana kuti levho raaifamba naro, levho raanga ajaira panguva yaita zvemujoro musati masangana, harisiro raari kuwana kwauri, saka zvinobva zvatomutena off. Munhu akamborara nevanhu vakawanda anonetsa kugutsa ende anonetsa kusatisfya. Saka unogona kudanana nemunhu aakungoda hake zita rekuti ambopinda mumba, ari kungoda hake zvekuzoita vana nekuchengetana nemunhu, asi zvemujolo izvi anga azviguta. Saka munhu iyeye ndo panotanga kuti iwo une mafeelings, iye haana, akatotena off, nokuti level rauri kufamba naro nelevel raanga ajaira zvakatosiyana. Handisi kuti hangu ndo zvakamboita partner yako kana kuti ndo kwakabva nemunhu wakarorana naye, asi ndo some of the situation and ndo some of the contributions. Asi ndakundikuudze kuti kana uri iwewe uri kukumbirwa bonde nepartner yako uchiramba, izvozvo zvinopedza mafeelings emunhu wako. Akasvika level rekuti haachakumbiri, munhu anosvika pakuora mwoyo, anosvika pakuzeza chako chako kukukumbira, nekuti anenge achiona kunga ari kukuita muranda, ari kukurwadzisa, ende zvacho unenge uchingoita zvinga uri kumuitira iye. Zvakazosvika palevel rekuti munhu iyeye haachakumbiri, kakawanda kacho hazvizogadzirisiki. Nekuti problem inoitika ndeyekuti aimboramba wawe anobva aramba aine ego, handituri kuona, anobva aita kakuzvikudza kaika kuti achadzoka futi, uye achingotiwo hainireganisana nazvo zvokuramba ndichikumbira munhu asingadi, hazviiti. Handiti uye arongoti haiwa kana akurida achauya. Munota 3, 4, 8 months gore rinopera kuti dha, ndo pamasanga kuzohurirana, ndo panosvika pakuputsika imba ipapo. Saka kana muchikumbirana muchirambirana, ngave marizeni ari valid ekuti anotoona zvechokwadi ka nhasi mumwe wangu haasi kunzwa mushe, but mazuva ese anondipa variable, aiwa nhasi mumwe wangu ka mumwe wangu akaneta, ende unotoona zvechokwadi kuti ka akaneta, asi mumwe misi zvinobhalanza. Hazvifaniri kuva pachena kuti uri kutsvaga zvikonzero zvekuramba kupa mumwe wako bonde, nekuti izvozvo zvinopedzawo mafeelings emumwe wako. Taakuenda panumber 3, asi ndatara number 3 ndokumbiro mungobayawo subscribe button. Kusubscribe mahara ende tinoramba tizobatsirana muzvikamu zvakawanda. Number 3 manje yasituation yekuti hamubudirana pachena, hamugari pasi motaurirana side riri kukanganisa mumwe wako. Noti chinoitika ndechekuti ka unofanira kubudira mumwe wako pachena kuti chamari inini makisi auri kuita ina handimafariri, zvimakisi zvako zvinotonditena off ende zvinotondipedza mafeelings. Kana kuti kundibata kwauri kundiita kundimbanya zvokuti dzvanya ina handizvifariri ende zvinotipedza mafeelings. Mumwe wako obva agadzirisa nguva ichiripo, asi dambudziko rinoita kuti vakawanda vaomerwe nekugadzirisa pasituation iyi ndepekuti pamunenge makatanga kurorana iwe waipretenda ungatsoti munhu wangu ari kuita zviri wrong, asi nenyaya yekuti wanga usikadi kumurwadzisa wainyepedzera kunakirwa uchitobhiga mumwe wako, handituri kuona. Asi iko zvinhu yasituation yekuti kuti urambe uchipretenda zvaakukuomera futi, kuti urambe uchiendera mberi nekunyepedzera hazvichaiti, kuti umudze futi kuti zvaakuita izvi handizvidi ende handizvifariri, iwe wakambonyepedzera kunge zvifarira zvaakurema futi, handituri kuona. Saka ndo situation yekuti ka uchasvika pakutopera mafeelings nekuti zviri kuita mumwe wako ka hauzvidi ende hauzvifariri, asi hauna kubudira mumwe wako pachena muchiri kutanga, asi the only solution ndiye kutobudirana pachena.
munhu wawakaroorana naye, munhu wautarisana kugarisana naye kweupenyu hwese. Saka hazvina zvinobatsira kuti uite nguva uchimuhwandira kana kuti uchisekerera zvimwe zvinhu zvaari kuita zvausingafariri. Gara watodza munhu wako kuti kana tatanga zveromance ini handiti zvemunhu anozombomira achienda kutoilet. Ini zvinondisemesa ende zvinopedza mafeelings angu. Kana kuti inini handidi munhu anozanga kubvanya foni kumbodaira makozi inini ndaoni ndagadzira kana kuti ndakuti ndaredi. Gara waonesana nemunhu wako. Saka chiri kuurayisa dzimba dzakawanda inyaya yekuremerwa kuti baba mwana ndovaudza sei, mai mwana ndovaudza sei kuti zvakati handisi kuzvida kana zvakati hazvisi kundiitira. Handiti uri kuona wongoshingirira zvinhu zvisiri kuita asi mafeelings ako anotya pakutopera kutoti tsva. Handiti uri kuona wozogumisira wakutsvaka vanhu vekunze nokuti kakawanda kacho makazomba zvona kuti chihure chiri izi kubudirana pachena. Chihure ungatidza munhu ndoda zvakati ndiitiri zvakati handizvifariri. Wotanga kusvika pakunakirwa nechihure. Chihure chizosvika pakutoputsa imba yako iwewe pambe kuti ka partner yako waikunotogatsana naye anotogona kukuitira zvinhu izvozvo. Chimwe chandoda kukuudzai masubscribers angu as a bonus tip ndechekuti zvinoitika muimba yemukati mumwe wako anogona kunge akazvinzwa. Kana ari mukadzi akazvinzwa neshamwari dzake kana kuti nana mai veruwadzano, kana ari murume akazvinzwa nevanhu vekubasa uko. Handitika kuti chakati chinonakidza, chakati chinopedza bhora. Handitika uyo achida kuitira kwauri munhu wakarora naye asi iwewe zvinokubhowa. Iye akazvinzwa kuti ndo zvinoita ndo zvinofaya, vakamuudza zvakavafaira kumba kwavo asi iwewe hauzvifariri. Type romance iyoyo hauifarire kana kuti haikuitire asi iye ari kutarira kukufadzawo. Saka gara wamudira pachena, agare amira, agare agadzirisa, gara wamukorekta, aite zvaunoda iwewe. Handiturwa ndokuti muwirirane, ndokuti mukwanise kuenderera mberi. Mukahwandirana hapana kwamunoenda ende unoramba uchirwadziwa ende mafeelings ako achasvika pakutopera ende uchasvika pakutobhowekana nemunhu wako. Ende the more yaunotolereta zvinhu zvaari kuita zvausiri kuda ndo the more yazvichakuomera kuti uzomugadzisa kana kuti uzomukorekta. Period yacho ikareba zvichanetsa kuti umugadzirise. Saka chitogara watomugadzisa pachiri padhuze, chitogara watomuudza nhasi. Kuonesana uye kubudirana pachena ndiko kunopedza bhora. Haasi zvinhu chese chinoshanda pamunhu wese. Mastrategy kana kuti marecipe epabonde anotaurwa aya kuti ukaitira mumwe wako zvakati zvinopedza bhora, unogona kuzoita pamunhu wako ka zvichitomutena off ende zvichitomubhowa wese nokuti vanhu vanosiyana. Saka iwe ziya zvinoda munhu wako ende udzanai, gadzirisanai, tauriranai chokwadi nguva ichiripo. Kana wateerera video kusvika pa this time ndokutenda nesupport yako ine ndovimba muchagadzirisa zvinhu zvinoda kugadziriswa nguva isati yapera. Ende musati maenda siyai mabaya subscribe button tizoramba tichibatsirana nekudzidzisana muzvikamu zvinotevera. Maita basa.